Mamuka sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu, ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: Anzi, hi Butinashi, muri sei? Post for me saID. Pari zvino ndiri kurarama ndiri kunoko kumhiri kwemakungwa, asi izvi zvakaitika pandainge ndichiri kuZim. Ndatova nemakore kubva zvandakauya kunoko kumhiri kwemakungwa, but shungu dzangu ndedzekuti dai ndambodzokerawo komba ndambonoonana nehama dzangu, because kunoko I'm just living a fake life. Kuchechi ndinoenda kuchechi. I'm actually an elder at church, but usiku mukoma handirari ndichiroya vanhu, and people they do not even know kuti ndo zvandiri izvi. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichizoita zvekare umwe mwana kunze kwemwana wangu umwe chete, uyo wandakazvara, anova ari mwana mukomana. Iye atovawo nemhuri yake, haazvizivi kuti mama ndo zvavakaita ende ndo zvavari izvi. Saka mwana wangu uyu ndiri kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichizomuita sacrifice. Ini handisi kuda naye mwana, ndokusaka ndakazosarudza hangu kuti ndinge ndichitemererwa nyora dzeuroyi, because pandakazodzokera kun'anga ndichinotaura nyaya yangu kuti sezvo murume wangu akafa as a sacrifice, zvinhu zvandainge ndisinawo kuudzwa kubudirwa pachena nen'anga yacho kuti painge pachazodiwa ropa pane zvose izvo zvandainge ndava kuitiswa nevanhu vandainge ndichishandira, kwava kubva pachizofa murume wangu. Saka akabva achizoti kwandiri, okay, murume wako akafa, saka ndichaita kuti mwana wako ange achizobvisirwa chiga cherufu chainge chiri pamusoro peupenyu hwake, kuitira kuti dzinza rababa vake ringe richikwanisa kuzoendererawo kumberi. So mwana wangu uyu mukomana ndiye ega wandiinaye. Zvinhu zven'anga zvinonetsa mukoma. Every year ukataura nen'anga kana yava nguva yekurinyuwa mavhows ako, unoudzwa another story. Nepaunenge usina kukanganisa, unotoudzwa kutoti wakakanganisa chakati, saka wava kutofanira kutoti unge uchiita another sacrifice. Ndokusaka ndakazongoti kwavari, sezvo muri kuti kana ndikaita muroyi, ndikaita zvokuroya vanhu, ndichiuraya vanhu, vanhu vacho ivavo vandinenge ndauraya, mweya yavo inozouya kwamuri muchizovashandisa pamunogadzira zvikwambo. Zviri nani kuti munge muchinditemerera nyora dzacho dzeuroyi, because inini handichazvikwanisi. Zvechokwadi ndainge ndisingachazvikwanisi kuramba ndichingotevedzera mhiko dzisinganzwisisiki. Ndakazotemererwa nyora. Ndine nyora dziri kumusana nenyora dziri pachest nepazasi pemazamu angu. Nyora dziri pazasi pemazamu, kushanda kwadzo kwadzinoita kana ndikaita bonde nemurume usiku zviya, kuhope kwake anozotanga kusangana nemaproblems yekuti musana wake unenge wava kungogara uchirwadza nekuisa chirwere muropa rake chinozomuuraya. Zvirwere zvakaita sana kenza ndo zvandinonyanya kugona kugadzira. Ndikazowana mukana ndichakuudzai kuti chirwere chekenza ndinochigadzira sei nesoda, uye zvekare ndinozochiisa sei muropa remunhu kuti ange achizotanga kurwara nekenza. Zvese izvi zvandiri kutaura mukoma, kana ndikakutumidzirai mapics angu, you won't even believe kuti ndizvo zvandiri, but ndinotya kuzofumurwa kuti nyaya yangu muchiiverenga sezvamunoita ndozongoona patova nepicture rangu. Handizivi kuti ndingapinda pai nekunyara, because kuchechi nditori munhu anotozivikanwa nekuva nemwoyo wakanaka nekubetsera zvekare nerera. Ndisati ndatanga kuita zvekuromba, ndisati ndava muroyi, ndainge nditoriwo munhu ainge ari right. Ndaishanda paRerenyatwa Hospital as a nurse. Kunyangwe mari yandainge ndichiwana yainge iri shoma, but nemurume wangu what we have was love and joy.
taigara pamba pevabereki vemurume wangu. Sezvo ainge ari iye last born, ndiye ainge akasiyiwa pamusha. Vabereki vake vainge vava kugara kumusha, isusu tichigara muHarare. So life was very beautiful. Mari tainge tisina yakawanda, kana motikari chaiyo tainge tisina, but I miss those days. Iko zvinozvi ndiri munhu ane mari yakawanda. Chose chandinenge ndichida ndinochiwana panguva yandinenge ndichida. Nditori nekampani, ndakatounza vakadzi vakawanda kubva kuZimbabwe vanotoshanda sema-caregivers kunoku kuUK. I am someone that has money, but mari yacho haifadzi kudya, uchiziva kuti une vanhu vakawanda vawakaurayisa uchivaita your sacrifices. I never knew that life was going to be like this. Upenyu hwangu pahwakashanduka, ndakafonerwawo nevamwe vekuchechi kwedu, vakandiudza kuti painge paina vamwe minister, but this I was told in private, kuti vainge vachida a private nurse because mukadzi waminister ainge achirwara. Mukadzi waminister ndichavati Amai Shumba. Amai Shumba ava vainge vachirwara zvainge zviri very serious. She was terminally ill. Saka vainge vakaendeswa kunyika dzakasiyana siyana kunana Singapore, but her condition kept on getting worse. Handina kunge ndakakwanisa kunzwisisa kuti chirwere chainge chiri pavari chainge chimbori chirwere chakaita sei. Saka ndakadaidzwa nevamwe elder vekuchechi kwedu, vakanditi kana mava kubva kubasa munge muchizodarika nekumba. I did not know kuti why she wanted me to come to her house. Ndaendako ikoko ndopa vakabva vachizondiudza kuti vaShumba, the minister, vainge vaine mukadzi wavo ainge achirwara, saka vainge vachida a nurse who was going to work like a private nurse as well as other benefits. Kushanda kwandakaita pamba pavaShumba ndo zvakazotondibetsera kuti ndinge ndichikwanisa kuzouya kunoku kumhiri kwemakungwa, zvekare nekuzoromba kwangu kwandakaita zvakabva pabasa iroro randainge ndawana ndava kushanda popamba ipapo. Saka vakandiudza pay yandainge ndichazowana yainge iri mari yakawanda kwazvo. Ndikafara, asi vakandiudza kuti ndainge ndichazogarapo pamba paminister. Of course maweekends ndainge ndichazoenda kumba ndichinoona murume wangu nemwana, but I was going to be accompanied, I suspect, nemu CIO who was always going to be with me. Of course aisazopinda mba mangu, saka taizoti kana pa anenge andiperekedza aenda neni kumba ndichida kunoona murume wangu nemwana, iye aingosara akapaka motikari yake pagedhi. Vaitochinjana mashifts, aiti kana akaswera ari pamba kubva makuseni kunosvika kuma7 kwaizouya umwe zvekare, then iye ozodzoka mangwana acho. I don't know why vainge vakandipa mabodyguards avo aigara akangoisa maziso avo pandiri. Pandakatanga kushandapo pamba ipapo, ndine mitemo yakawanda yandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera. Saka vakatondipa kabhuku vakanditi unofanira kuti unge uchinyora pane zvose zvatichange tichizokuudza kuti you are not supposed to do this, you are supposed to do that. Saka mutemo wekutanga wainge uri wekuti dzichingonoti 9 p.m. like it was a big mansion with a lot of rooms. I did not even know how many rooms there were because it was a double-storied big house. Kuborodel uko ndiko kwa vainge vachigara. Saka ndainge ndakaudzwa kuti dzichingonoti 9 p.m. ndinofanira kunge ndadzima mamwe lights on the other section of the house, and ndaifanira kuti ndinge ndichizviita, otherwise basa raitopera. Saka pandakatanga kushanda there was nothing suspicious about it. Kudzima lights mune mamwe marooms mamwe uchisiya, ndakangoti maybe that is their own way
yekusevha kwavanoita magetsi, ndikati vanhu vane mari nezvinhu zvavo. Saka imba iyi yaiva ine mamirrors everywhere, mumacorridors mamirror, each and every room yainge ine a mirror, kunyange mukitchen there was a mirror as well. Saka mamirrors awa pamusoro pacho painge paine curtain kekuti you roll that small little curtain but in kari kajira black, and it will depend with how big the mirror will be. Kana mirror racho kana rakakura, muchekawo wacho unenge wakakura zvekuti unokwanisa kuzokavha mirror racho iroro. Saka usiku after wabva kudzima malights waifanira kuti unge uchizofamba like each and every room uchibva wachizovhara mamira aya nemucheka wacho iwoyo, and it used to be so scary for me because ndaifanira kuti ndige ndichizofamba mumapassage apo anenge ari dark, and when you are on the other side of the section unenge wava kutoita sekunge uri wega mumba imomo. I think that house maybe yainge ine 30 or 36 something rooms because it was so big, it was massive. Saka izvozvo ndo zvimwe zvakaita kuti ndikasike kufila very uncomfortable. I would hate it each and every time when I would see the sun going down. Then I'll start to think kuti nguva yava kuda kusvika manje kuti ndinozofamba ndichidzima malights nekuzovhara maglass aya. There were even times when I would feel like ndaitoona vanhu mumaglass acho iwawo pandinenge ndava kuda kuvhara glass nekamucheka keblack kanenge kari pamusoro peglass racho. Mumwe mutemo zvekare wainge uri wekuti kunyange zvikanzi murwere akanzi anyanyisa kurwara zvekuti anenge ava kufanira kuti anga achitomhanyiswa kuchipatara, ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiperforma any procedure so as to save the patient's life, which was very weird to me because as a nurse I thought kuti maybe that was why they had hired me, but vakati kwandiri you are not supposed to call emergency services, haufaniri kuti unge uchimuita first aid, you just wait for us. If it happens kuti vanenge vasipo pamba, I wait for them, I do not call them, I do not do anything. Ndakangoti maybe this is what rich families do, zvinhu zvemumhuri mavo, I really do not know. And usiku mukoma chimwe zvekare chaiwanzo kundityisa ndechekuti ndairara mune imwe room, it was like a big massive bedroom mandairara naamai shumba, but tairara takakirwa murumu imomo nabankuru mukoma vaminister. Each and every night mukoma taitokirwa. Sometimes vaizoya vachizotikira at around midnight. Vaiti kunyangwe vakauya pakati peusiku vachizondikira naamai shumba mubedroom mavo imomo, ndaitomuka chete. Mubedroom imomo maikwanisa kungoitika kamwe kamovement kandaitadza kunyatsokunzwisisa, then I would wake up ndobva ndatonzwa munhu achitokiya door. Another thing that was very weird for me, ndaiva ndiine kamwe kabhini kandainge ndakapiwa, but kabhini aka manje kainge kachigara mukati mehari yainge yakakura. So whenever I would want to empty that small bin, it was a big hassle mukoma because hari yacho yairema. So I would empty that little bin ndichiisa mune chimwe chibag, but chainge chakagadzirwa nemucheka uya weretso unoshandiswa nevanhu vanenge vaine mashavi ehuvhimi and the likes. Saka it was a rule that was given to me. Mutemo wacho wainge uri wekuti amai shumba ava vaigara vachingorutsa, vaiti kana vakadya vairutsa, kunyange vasina kudya vaikwanisa kungorutsa, uye zvekare vainge vasingachakwanisi kumuka vachienda kutoilet, saka vaingoita mess up pavanenge vakangorara ipapo, weti zvekare netsvina. Saka ndini ndaizovagezesa, saka vaiti kana vakarutsa kana ndikavapukuta kana kuvabvisa ingava iri t-shirt yavanenge vakapfeka, ndaiipeta peta
zvakanaka ndobva ndaisa mukabhini kaya kanenge kari mukati mehari. Uye zvekare vaiti kana vakaita mess up maadult diapers avaipfeka ndaipeta-peta zvekare ndobva ndaisa mubhini. Kana kabhini ikako kazozara ndipo pandaibva ndachizokuturira mune chimwe chibhegi chiya icho chaizotorwa nabamukuru vaminista. Chimwe zvekare chandainge ndakaudzwa ndainge ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizonamata, but havana kundiudza like in a direct way. Ndakazotoudzwa namaid. Pamba ipapo paiva nemamaids akawanda. One wacho ndiye akazoti kwandiri, please musanamata, kana muchinamata musanamata zvinenge zviine ruzha, nekuti pano it is forbidden, hazvitotendedzwi. Kana mari yepay munoinyimwa mukapashandiswa pano mahara. Uye zvekare wainge usingatendedzwi kuti unge uchingofamba madiro mumba imomo. Kana ndiri seni mukoma ndaitova the other side of the house where it was off limits for me. Ndokusaka ndainge ndisingazivi kuti imba yacho yainge iine marooms mangani. Saka ndo mamwe marules awo ndavakandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichizotevedzera, like it was a lot of rules that you had to follow. The scariest part was whenever apo pandainzwa kuti pane munhu atondikira mubedroom ndina amai Shumba, like ivo vaitongova munhu wekuti most of the times vaingogara vakati zii, as if she will be unconscious, kuita sekunge munhu ari mukoma, kuita kunge munhu akafa. Asi vaizoti kana vakatanga kutaura vaingotaura nyaya dzinotyisa. Nguva zhinji vaingokomplaina vachiti vanonzwa kupiswa muchest mavo, asi chanyanya kundityisa ndeapo pavaitanga kutaura nyaya dzakaita sekuti vari kuona munhu anenge apinda mubedroom, munhu iyeye anenge achida kuvauraya. Ngoma ndaimhanya kubatidza malights nematochi, asi handina kana munhu wandaiona, but I would feel a presence kuti mumba munomu mune chimwe chinhu chirimo. Ndaiti kana ndikada kungobatwa nehope ndaibva ndabatwa nerimwe dzikirira, ende ndaingorota hope dzinenge dzichityisa. Vaiti kana vakatanga kuchema vachigomera, ndaiti kana ndikavabvunza kuti what is wrong, vaibva vachizoti ivo vanenge vachinzwa munhu anenge achivadya zvigunwe zvekutsoka dzavo. You can imagine mukoma apa wakakirwa nemurwere wekuti utoona kuti munhu uyu anokwanisa kufa anytime, and ari kukuudza kuti pane zvinhu zvapinda mumba mamunenge muri. Sometimes vaiti vachitaura neni kudaro vachigomera vachiti ndiri kudyiwa kumakumbo kwangu uku, chinhu chacho chiroda kuti ndige ndichizosara ndisina kana makumbo. Malights aikwanisa kana kungodzima. Apa unenge uine torch, ndaigara ndiine torch mukomanashi inenge iri padhuze neni. Ndaiti kana ndikabatidza torch iyoyo yaidzima then yozoita on. Yaiti kana ikadzima 2 or 3 times ichizvibatidza ndopa waizongoona malights achiita on. Ivowo vaibva vachizotura befu vavati ndanga ndaenda. Waita hako nekubatidza kwawaita torch, zvinhu zvanga zvichindidya kumakumbo kwangu zvinoratidza kuti zvinotya light. Dai wanga usina kubatidza tochi ndingadai ndatofa. Amai Shumba ndaiti kana ndikavacheka nzara dzavo mukoma mangwana dzaimuka dzakakura dzakaita kureba kuita kunge munhu anenge asina kumbochekwa nzara, ende vaigara vachingozvipara-para muviri wavo wose. Zvaityisa kane apa ndainge ndakanzi zvose zvandinenge ndichiona pamba ipapo handina kana munhu wandaifanira kuti ndinge ndichiudza apa upfumi hwavainge vainahwo kwaidzo motikari. Sevakuru vekuchechi kwedu paikwanisa kungoitwa an announcement yekuti vangava vari overseer vanenge vachifanira kuti vange vachizopiwa motikari. Dzimwe nguva ndaizobvunza kana maid, because motikari dzepamba ipapo ndainge ndava kutodziziva kuti dzainge dziri ngani. Dzaingoswera dzakapakwa, dzimwe dzakapakwa muzasi memiti, because mumakapoti
nemumagaraji dzainge dzisingakwani. Apa ndiri kutaura nezvemotikari dzainge dziri motikari dzinodhura makore acho iwayo. Saka waizongoona vamwe vanhu vekuchechi vouya vobva vatopiwa makii emotikari votobuda nemotikari. Kana ukazobvunza one of the maid obva achizokuudza kuti motikari iyoyo inenge yakatopiwa kana overseer vekuchechi. Kungoti sevanhu munenge musingangozivi henyu kuti upfumi hwevamwe vanhu vamunenge muchishovera kuti vange vachikupai magift hunenge huchibva kupi chaizvo. Asi kana kuri kunzi ukambogara pamba pemunhu akadaro uchiona zvinenge zvichiitika pamba pake, mashura nezviratidzo sezvandakaona pamba ipapo ndichizopindawo mazviri, munhu akaita saiyeye mukoma kana akazokuti dhola haufi wakakwanisa kurigamuchira dhola iroro. Asi kana usingazivi unenge uchingochiva uchingoti vamwe zvavo vane mari, vane hupfumi hwavo. Chimwe chaindityisa zvekare mukoma ndechekuti ndaiti dzimwe nguva kana ndiri mubath ndiinavo amai shumba, because ndainge ndava kuita vekugezesa mushawa. Kana kumira vainge vasingachagoni kumira, ndaiti ndichivagezesa kudaro ndaikwanisa kungonzwa kuti kumashure kwangu kune munhu ari kufemera kugotsi kwangu anenge akamira kumashure kwangu. Ndaiti ndikacheuka ndikada kutarisa kudai ndainzwa kuti huro yangu iyi inenge yakaita kuomarara kuita sekunge yakabatwa nechiveve, zviya zvekuti hausi kufanira kuti unge uchiona zviri kumashure kwako. Dzimwe nguva huri usiku zviya kana uchifamba waikwanisa kutoona kana mumvuri but unenge uri wega, wotoona kutoti kumberi kwangu kune mumvuri uriko, but ukatarisa wako mumvuri waitoona kuti mumvuri wangu uri kumashure kwangu. And it was really scary. Most of the times waikwanisa kuti kana ukabatidza light raimboramba kuita on, asi raizoti kana rotanga kuita on mukoma rinenge richiflasha, but ukatarisa paswitch unenge watodzima light asi rinenge richizvita on and off. Dzimwe nguva ndaitoti kana ndakarara ndaitonzwa munhu achitotaura zvekuti ndaikwanisa kutomuka ndichonzwa kuti pane munhu ataura, ende kazhinji ndainzwa voice remunhu anenge achiti kwandiri, usatya hako, hatina kana basa newe isu hatina kuvinga iwe pano. Zvinhu zviya zvobva zvachizotanga kuseka. Saka nezvose izvo zvainge zvichiitika nezvandainge ndichiona, one day bamukuru vakati vauya vachiuya kuzoona amainini vavo. Takati tichitaura ndikabva ndati asi baba ndiri kukumbirawo kubvunza one thing. Vakanditi bvunzai zvenyu, vainditi mainini. Ndikati bamukuru pane zvimwe zvinhu zviri kuitika, mamwe mamovements ari kuitika pamba panapa handisiri kunzwisisa. Ini nangu ndafunga kuti ndige ndichiresigna because handichazivi kuti ndini ndava kupenga here kana kuti chii chiri kuitika. Vakati yes, I'm listening, taurai zvenyu. Vakabva vatonogarawo pacouch rainge ririmo mubedroom imomo. Vakanditi speak up, do not even be afraid, you can speak up all that you want. Saka ndakabva ndavaudza ndikati pamba panapa panoita sekunge pakarema. Vakabva vaita very serious, vakati say what, pamba pano panoita sekunge pakarema. Ndikati inini ndiri kuona zvidhoma pamba pano, ende pane chimwe chidhoma chinototaura neni chinenge chichinditi iwewe rara zvako, because pano hatina kuvinga iwe, hatina basa newe. Vakangoramba vakati zii, vakati une shuwa nezvauri kutaura. Ndikavaudza zvose kuti dzimwe nguva ndinonzwa munhu anenge achinditevera, and imwe nyaya zvekare yandanga ndakanganwa mukoma. Pane rimwe zuva randakati ndakagara ndichiona TV ndirimo mubedroom, so I was drinking a cup of coffee. Ndakangofundука ndokubva ndarasa tea iya pasi, ndikaenda ndikanotora mop, then I mopped. Ndakazoti ndava kudzosera mop kubathroom, to my surprise pandakadzoka apo pandainge ndakagara pacho pandainge ndarasira coffee yandainge ndichinwa mukomanachi, ndakatodzoka ndikatowana kuti coffee iya yandainge ndarasira pasi pafloor yainge iripo mukoma.
Saka ndakavaudza zvose izvozvo zvandaisangana nazvo, vakati handichazokuudza. And I spent about 1 month 2 months ndisingavaoni. Vakazouya mwedzi wenumber 3 apo pakazoshayika ivo amai Shumba ava. Saka amai Shumba vakatofa ndiinavo, but murume wavo ainge arimo murumu imomo nevamwe vana vavo. Kufa kwavakaita mukoma zvinotyisa. Even though I was a nurse, but mukoma hana yangu yakarova because vaita kuzvitatamura vachiita sekunge vari kudhonzwa nevanhu vatainge tisingaoni mumajoints mavo umu. Wanyatsonzwa kuti majoints emunhu ari kudislocata. Vakazongoridza mhere mukomanachi, vakatanga kubuda ropa mumhino zvekare nemunzeve umu, ende vakaita sekunge vainge varohwa because vakabva vachizozvimba maziso. Even though she was dead, but maziso awa ainge akazvimba kuita kunge munhu ainge arohwa nechinhu chatisina kuona. That is how that woman died. After she had passed away, I was given my money, but ndaigara hangu ndichingopiwa mari on a weekly basis. Ndakazopiwa dzimwe mari nemabonuses, vakanditenda, vakandipa nemotikari. Murume wangu ndiyo motikari yaakazofa ari mairi motikari iyoyo yandakapiwa navaShumba minister. Saka ndakazongoramba ndichingotaura nabanguro vaiva tichingotaura tava kuita sekunge tinowirirana, vakatombondipfimba asi ndairamba. Vakazoti mainini ndikuda kukubatsirai kuti munge muchizoita mari. Vakati kwainge kuini kwavainge vachida kuenda neni, vakati asi zvinoda passport. Ndikati zvinoita here kuti mukadzi wemunhu nemurume wemunhu vange vachifambidzana vari pamwe chete? Vakati no, iwe neni handiti zvakatoramba here kuti tinge tichidanana. Saka ndava kutongoda kukubatsira sehanzvadzi yangu. Unosvika rinhiko uchingoshanda mugovernment uchiwana mari shoma, haudiwo here kuti unge uchiita mari? Ndikati ndinoda, hakuna munhu asingadi kupfuma. Saka vakabva vanditi gadzirisa passport, vakandibatsira, vakandipa mafoni numbers. Makore acho iwawo passport yaikosha mukoma, yainge isingatoreki. But pandakaenda kunotora passport, ndakatosvika ndainge ndakatomirirwa nomumwe murume akanditora akapinda neni mukati. Ndaingoita zvekungotorwa from one office to another, then ndikazotonzwa kutoti passport yangu yainge yabuda after a few weeks. Ndakaenda ndikanokolekta passport yangu. Ndakolekta passport ndikabva ndachizopiwa kamwe kamudzi. Nekamwe kamudzi yaita kunge beans. Ndikanzi murume wako ndinozviziva kuti haangambobvumi kuti uende kuZambia. Handiti hauna kumuudza kuti tiri kungoenda tiri vaviri? Ndikati no. Ndakamuudza kuti ndichaenda nevamwe vakadzi vekubasa vandinoshanda navo toenda kunohodha kuZambia. Akati okay, it's fine. Saka ndo pandakapiwa kamwe kamudzi. Ndikapiwa zvekare nebeans yandakapiwa. Beans iyoyo ndakanzi unotsvaka chibhodhoro wobva wachiisa mvura asi usazadza, then wobva wachizokanda beans iyoyo mumvura, wotsvaka pekuti uchaiviga payadi pako, mungava muri mumba kana kuti muyadi, asi chingotsvaka kwekuti unoviga chibhodhoro ichi pekuti murume wako haazombofi akachiwana kusvika uchizodzoka. Kana kari kamudzi aka unofanira kuti unge uchizokasiya kari mubedroom. Kana iri sebeans yavainge vakandipa, ndakatora chimwe chigubhu chainge chiri 500 ml ndikaisa mvura yasvika pahafu, ndokubva ndachizokanda beans iya ndikabva ndachizonoiviga mumaruva, ndokubva tachizoenda kuZambia. Patakaenda kuZambia mukoma, handina kunge ndakaziva kuti tainge tichitoenda kun'anga, ende ndini ndainge ndichazotonoitwa initiation ndichipinzwa mune zveurombwa. Tasvikako mukoma, nguva yangu yekuti ndige ndichipinda mumatare, because ndakanzi hakuna munhu anoperekedza munhu kun'anga ukasapinda mumatare, nekuti kana ukaita saizvozvo midzimu inotsamwa. So ndakabva ndachizopindawo mumatare. Ndapinda mumatare ndakabvunzwa kuti
chandainge ndichida, chishuviro chemwoyo wangu chainge chiri chei. Ndikati ndine chishuviro chekuti murume wangu anga achizofambawo nemotikari yakanaka, uye zvekare tinge tichizovawo nemari totengawo imba yedu kana kunana Borodale vana Mount Pleasant, kunzvimbo kunogarawo vanhu vane zvinhu zvavo, because pamba patainge tichigara pari pamba pevabereki vemurume wangu painge patogara patoriwo neproblem yekuti mashoko, especially madzitete, vaitiwo vakabva kwavanenge vabva, they would expect me to be like their slave. Saka I was not feeling comfortable nekuti painge pasiri pamba pangu, painge pari pamba like a family house. Saka ndakavaudza zvose, vakabva vachizoti vainge vachida kundipa gonzo. Pavakati vainge vachida kundipa gonzo, ndakatombovatarisa sekuru ivavo ndikati kan'anga aka zvakanondijairira, kanotanga kambondibvunza mibvunzo yose kuzonditi kada kundipa gonzo, gonzo ndinoitei naro. Saka ndakabva ndachizopiwa gonzo, ndikanzi gonzo iroro randainge ndapiwa ndaifanira kuti ndige ndichizotenga hari mushure mekunge ndarara nemurume wangu. Handina kunge ndakaziva kuti kurara kwandainge ndichazoita nemurume wangu ndo kutomusarudza kwandainge ndaita as my sacrifice. Saka ndakanzi ndige ndichisa gonzo iroro mbegi rangu, ndikatora gonzo riya ndikabva ndachizoriisa muhandbag. Ndakanzi ndige ndichizotenga hari, ende muhari umo maifanira kuzogara muine coin, as long as iri coin yekudhara dhara kuma 1940, 1950, 1960, kana riri coin rinenge rakagadzirwa makore iwawo, ndo randinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizogarisa ririmo muhari imomo. Saka bankuru vashumba vakabva vachizoti kwandiri, do not worry mainini, ndichazoenda nemi kuno umwe munhu anomawana macoin awa ekudhara. Coin randinaro, guess what mukoma, rakagadzirwa muna 1857. Mari iyoyo takaenda tikanoitengeserwa nekamwe kasekuru kekuMalawi. Takaenda pane rimwe pazi kumarondera mushure mekunge tabva kuZambia. Ndikanzi nabankuru tinge tichizoenda kumarondera nekuti ndiko kwainge kuine munhu uyo aikwanisa kuti ange achizotiwanira idzo mari dzekudhara. Ndikabva ndachizotenga mari yangu iyoyo ya 1857 ndikaichengeta nekuti ndainge ndisati ndarara nemurume wangu. Ndakabva ndachizorara nemurume apa ndainge ndakaisa mari iyoyo muzasi memashits. Kunyangwe kajira ako kataishandisa kuzvipukuta kana tapedza kurara tose, kajira ikako ndainge ndakakaisa futi muzasi memashits. Musi iwoyo ndakatomupukuta nekamwe kajira kanyowani ako kandainge ndakatenga, kandakazoenda ndikazonokarasa mumvura. Mukoma ndakazotenga hari yangu, ndatenga hari ndikabva ndachizotora coin ndikaisamo muhari imomo. Murume wangu akazoshaika mushure mekunge ndatongonhongawo mari mumba, asi ndainge ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiishandisa mari iyoyo. Murume wangu akaita accident akafira pasport. Mari yandainge ndiinayo mumba ndo yandakashandisa pakuvigwa kwemurume wangu mukoma. Then after murume wangu ashaika ndo pandakangotanga kungosangana nezvimwe zvinhu zvaindityisa pamba. Ndikazobvawo pamba pevabereki vemurume wangu ndikatanga kugara pamba pevabereki vangu inini. Pandakatanga kugara kumba, hanzvadzi yangu he started acting strange. Ainge ava kutaura ega, achingonyora zvinhu zvimwe zvaita kunge zvino involve satanism madziro, achinyora kuti I'm the devil, I worship the devil, our family it belongs to the devil. Patakaona kuti munhu uyu ava kupenga, ainge ava kutaura nemadziro, achirwa nemadziro. Nekuda kwekuti aipota achirwa nemadziro, aigara akangokuvara muviri wake wose. Takaenda naye kuchipatara but hazvina kubetsera, akazongotsakatika. But ndakamurota nerimwe zuva akauya kwandiri
achichema akati, sisi ini ndafa asi ndimi mandiuraya. Ndokubva atotanga kutofamba achitoenda, asi achichema kudaro ainge achiti Lisa tawanda, Lisa tawanda, achichema zvisingaiti. Saka achiti Lisa naTawanda ainge achidaidza mazita evana vake. Ndakamuka mukoma ndikatanga kuchema, ndikatombotora foni ndichida kuudza amai nababa kuti ndini ndainge ndakakonzeresa kuti hanzvadzi yangu inge ichizofa, zvekare ndini ndainge ndakakonzeresa kuti murume wangu ange achiita accident. But ndakanzwa kutya, uye zvekare musi iwoyo ndopandakatanga kunzwa mwoyo wangu kuoma kuita kunge dombo sezviya zvakataurwa mubhaibheri. Mukoma ndakangoona chidhina chakangopinda mubedroom mandainge ndiri. Chidhina ichi kuti nditi chakapinda nepai mukoma, asi chakangouya chikandirova pachest kuleft side. Mwoyo wangu wakabva waoma. Kunyangwe ndainge ndaromba zvangu, but ndainge ndichiri nekutya zvekuti ndaiti kana ndikangonzwa any movement mumba ndaitobuda murumu imomo mandinenge ndiri ndichimhanya nekuda kwekuti ndinenge ndichitya. But ipapo pandakarohwa nechidhina pachest pangu ndainge ndava kusatya. Ndaiti kunyangwe ndikaona mumvuri uchisimuka mubedroom mangu ndaitotuka ndototi iwe ndiwe ani undikwanire, whether ndakakutadzira kana kuti handina kukutadzira, buda munomu, buda murumu mangu, handinei nechekuita newe, ndisiye ndienjoye upenyu hwangu. Kana ndakakuuraya ndakakuurayira mari, ndakakuurayira mari, siyana neni, vafi kuvafi, vapenyu kuvapenyu. But before that ndainge ndisingakwanisi kuzviita. Ndaitonzwa kuti pane munhu ari kufamba, mungava muri muceiling, ndaitobuda panze ndotombogara panze kusvika vamwe vandinenge ndichigara navo vadzoka. Ndakagara panze ndakahwanda ndichitya kuva ndiri ndega mumba. But kubva ipapo ndainge ndava nezvivindi zvekuti ndainzi kana ndikanzi nen'anga yekuzambia, because makore acho iwavo tainge tava kuenda kuzambia after 1 year, because kana n'anga inenge yakakurombesa kana yava kuda kunofa, power rayo rinenge rava kuita richipera, richiexpire pashoma nepashoma, because ivo banguru ndivo vakatanga neurombwa hwacho hwemudzinza rekwavo, vakazojoinisawo vanenge navavo including naminister. Saka hanzi vaipota vachienda after 7 years nenguva dziya dzemaelection. But ipapo n'anga yacho yainge yachembera manje. Taidzokerako kuzambia every year, taitonosangana kuzambia potoitwa mutambo, pachitotambwa ngoma dzemashavi. Saka ndaiti kana ndikanzi unofanira kuti unge uchizonotora ivhu rekumakuva orishandisa pamhiko dzakati, mukoma ndaitoenda kumakuva ndiri ndega ndisina kana munhu anenge achimbondiperekedza. Ndikasangana nezvandinenge ndasangana nazvo ndaitongoignore kana kutongozvituka, ndotongonokora ivhu paguva remunhu ndobva ndatorishandisa ivhu iroro. Pane imwe nguva yandakange ndava kusaenda kuchechi, kuda ndakambochovha about 3 or 4 years ndisingaende kuchechi, ndisingadi hangu kutaura zita rekuchechi kwandinonamata. Saka ndakazotanga manje kurota hope dzinotyisa, hazviya zvekuti unopopota mukoma. Ndaiti kana ndikapopota ndaitonzwawo chipoko chichitopindura. Saka zvakazosvika pakundityisa, especially kuhope. Hakunyange zvikanzi mwoyo wako unenge wakaoma sedombo, but kuhope mukoma nashika ndopaunoona kuti hauna kungwara, ende unosara uri iwewe kana warara, ende unenge usisina simba riya raunenge uchipiwa nezvikwambo zvako. Ndairota hope dzinotyisa, ndairota dzimwe nguva ndichizvuzvurudzwa ndiri kumakuva ndichinetswa nevanhu vandinenge ndakauraya kana kuchekwa. Apa ndichirota futi mwana wangu mukomana achichema. Saka after so many years ndisingaende kuchechi, ndopandakabva ndachizoenda kuchechi kuheadquarters kwedu kuParktown. Saka Sunday yandakasarudza kuti nhasi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kuchechi, because on that Saturday neSunday
makuseni around 3 am mukoma ndakarota hope dzinotyisa. Ndaitoona madhimoni chaiwo kuhope kwangu. Ndikati panoka ndotomboenda kuchechi, zvimwe kuda Mwari vanokwanisa kundiwanira nyasha. Handina kunge ndakazvironga, uye zvekare hakuna ainge akandiudza kuti Archbishop vanenge variko kuchechi musi iwoyo. Ndakaenda kuchechi ndikatopindawo mune vamwe. Ndobva ndakazongonzwa zvichinzi nhasi vari kuuya. Hana yangu yakarova mukoma. Saka ndakati ndichida kusimuka, ndakatombobuda. Ndakati ndasvika kumotikari ndakaseka, ndikazviseka because ndakaona kuti ndainge ndakanganwa handbag muchechi. Ndikati let me go back ndinge ndichinotora handbag yangu munhu uyu asati asvika, nekuti akasvika kukana ndikazotanga kumanifesta ndinonyarira pai. And by then ndainge ndava kuzivikanwa kuti ndiri mbinga, ndine mari. Saka ndakangoti ndadzokera murow yandainge ndakagara ndakabva ndashaya mukana because vanhu vakabva vatanga kuita noise. And vanhu vekuchechi kwedu vaiti kana Archbishop ivavo vakasvika pachechi munhu wose aitanga kuita noise. Saka ndakashaya mukana wekuti ndinge ndichibuda. Ndobva ndakatanga kunzwa kutsva, ndaita sekunge ndanyikwa mumvura inopisa, ndichidikitira, ndakadikitira everywhere mukomanashi. Ndikabva ndagara pasi ndichinzwa dzungu. Vakabva vatoenda kufront, havana kumbotora nguva, vakatanga kuparidza. Vakangotanga nekungoti pane munhu ari pano ane ropa rakawanda, ari kufanira kuti ange achizouya kumberi ndinge ndichimunamatira. Mukomanashi, ndakatomboda kutombosimuka, but nekuda kwekuti munhu waMwari ende munhu wose muchechi medu aitongoshuvira kuti ange achitongonamatirwa navo. Saka vanhu vakatanga kumhanya vachienda kumberi. Ndakambodawo kuenda, ndikatonzwa kutoti mwoyo wangu wainge usisina kuomarara sezvandainzwa wakaita, ende nekuzoomarara kwawakazoita after that. Saka I refused that outer call. Ndakaramba kutendeuka zvekare ndokubva ndachizobuda muchechi. Pandakabuda muchechi ndichinopinda mumotikari mangu, ndakadriva ndichibuda gate about 5 meters from the church. Ndobva ndakatonzwa voice rakataura neni rikati zvawaita wagona, dai watendeuka nhasi tanichida kukunyadzisa. Mukoma ndakashamisika because munhu wacho akataura akaita sekunge ainge achitotaura akatogara passenger seat. Munhu wacho kutaura kwaakaita akaita sekunge ainge ari padhuze neni. After that ndakabva ndachizofonerwa nabamukuru vaya vakandiudza kuti n'anga yedu yekuzambia yainge yashaika. Takazoendako kuzambia, taenda kuzambia, then ndokubva tachizoitawo dzimwe mhiko dzaifanira kuti dzinge dzichizoitwa sevanhu vainge vakarombeswa. Takabvunzwa kuti vainge vachida kudzosera zvinhu zvavo vainge vari vangani. Iniwo ndakaramba ndikanomirawo kusaidi kwainge kuina vana bamukuru Shumba nevamwe vanhu vainge vakawanda vashoma vakati vainge vachida kudzosera zvinhu zvavainge vakapiwa nasekuru. Tikaudzwa tikaziviswa kuti kwainge kuchazova nemutemo mutsva, sezvo kwainge kuine mudzimu mutsva wainge uchazoburuka uchizoshanda uri pamwana mukomana mukuru wasekuru avo vainge vagara vachitibatsira. Saka iye ainge achazoyawo nemhiko dzake. Takatanga kupinda mumatare one by one. Ndakazoti ndapindawo mumatare ndikabva ndanzi kana ndichida kurarama nekuda kwekuenda kuchechi kwandainge ndakaita, ndikatoshamisika kuti ainge akaudzwa nani zvikanzi kana uchida kurarama nemhosva dzawakapara idzi dzekuti wakange waenda kuchechi uchida kutifumura, saka mwana wako ari kufanira kuti ange achizofa. Pamwana apa mukoma, even nanhasi uno pamwana ndo pandinoramba, no matter what, pamwana ndinoramba. Zviri nani kuti ndige ndichienda hangu kugehena than kuti mwana wangu ange achizofa. Ndakatanga kuchema ndikanzi amai munomu mumatare hamufanire kuti munge muchichema, nekuti pamakapiwa zvinhu nasekuru vedu makambovaona sekuru vedu vachiyambuka vachiuya kuZimbabwe vachiuya kuzokukumbirai kuti munge muchiromba. Handiti makauya pano mega, kana izvi zvakanyorwa mubhuku handiti ndimi mega makanyora mubhuku, makamanikidzwa. Ndikatoona kutoti
zvinhu manje zvainge zvaoma. Ndakabva ndachizopiwa mukana wekuti ndinge ndichimbofunga nezvazvo. Ndopandakati kufunga. One day ndakati ndakagara hangu ndichichema ndiri mubedroom, ndainge ndakatobata tsono nechidhori chandainge ndakanyora zita remwana wangu. Ndopandakaona sekuru vaya vakafa vakandirombesa vari kumadziro. Ndakangovaona kumadziro, vakati muzukuru, dzokera, ndokubva vatonyangarika. Saka ndakatomboitwa confused nekuda kwezvavainge vataura, because vakangoti muzukuru, dzokera. Ndikati kudzokera kupi? Ndakazoti ndarara manje, ndopandakaona rodhi, ndikaona kuti rodhi iyi ndinoiziva. Ndikatanga kufamba ndiri murodhi imomo kusvika ndichizonosvika pamba pasekuru. Ndikaziva kuti saka ndifanira kuti ndidzokera kumatare. Pandakadzokerako kumatare ndopandakabva ndachizokumbira after ndapiwa option yekuti it's either unenge wozochekeresa vamwe vanhu asi tava kutokutemerera nyora dzekuti unge uchizomuka usiku. Ndikabvuma ndikati zvakangofanana nezvandagara ndichiita izvozvi zvekuromba, zvakangofanana nekuti unenge uri muroika. Ndakabva ndachizotemererwa nyora ende dzairwadza mukoma, because inini nyora dzangu ndakadzitemererwa in 2 days 2 nights mukoma, ndisingadyi, ndisinganwi mvura, ndisingarari. It was very painful. Handidi kukunyeperai, even though dzimwe dzacho ndaitemererwa spiritually, but idzi dzephysical idzi dzairwadza mukoma. Ukanzwa zvinonzi munhu ane nyora dzeuroyi kana akadzitemererwa kuhope, munhu iyeye haana pain yaanoziva. Ukadzitemererwa physically, because dzasiyana nenyora idzi dzatinoziva dzekuti unongotemererwa nyora nen'anga so that vange vachikwanisa kungoisa mushonga muropa rako. Nyora dzeuroyi kana dzichitemererwa, ndosaka vachitemerera vanhu kuhope, unochekwa kusvika pabhonzo, then mishonga iya kana kuti mweya wacho weuroyi unofanira kunogara mubhonzo rako. Ndokusaka muroyi achinetsa kuti unge uchiita kuti ange achibvuma kuti inini ndiri muroyi, nekuti chinenge chakatonogara mubhonzo rake ende haufe wakamugona ende hafe akabvuma kusvika achizonofa. Ndakarwadziwa panyora idzodzo 4 dzandakatemererwa ndakachema mukoma kusvika misodzi yava kusabuda, ndava kungogomera, because vaindicheka nereza. Vaiti vakandicheka vakaona sekunge reza iyoyo isisiri sharp, because vakatanga vavhura kuti vange vachinyasokukwanisa kupinza zvigunwe kana vocheka kusvika pabhonzo, apa vainge vasingadi kucheka zvekare netsinga. Mukoma pain iyoyo kana ndikaifunga zvakaoma mukoma nashe. Dzandakapinda nadzo idzi regai ndichiti mwoyo wangu wakaoma kuita kunge dombo, because ndakatemererwa nyora kudaro. Do you think kuti ndinganzwira munhu tsitsi wandinenge ndanetsana naye? Handingambokunzwiri tsitsi kana randigara chaizvo shave racho. Vaiti vakaona kuti reza haisisiri sharp, then vaibva vachizotora imwe reza, ende vainge vasingashandisi reza dzimwe idzi dzatinoziva. Vaishandisa dzimwe reza dzinoshandiswa nevanhu vanoisa makapeti mudzimba. Ndo reza yavaishandisa iyoyo, yakareba so. Vakandicheka kusvika pabhonzo, ndichitonzwa kutoti panapa vari kundipara bhonzo. Ndobva vachizotanga kundiisa mishonga, asi chakandishamisa ndechekuti ronda iroro rakadzika kudaro rakaoma in 1 day, nekuti mishonga yavakaisa munyama yangu, mishonga iyo yainge iri very strong, zvekuti after vabva mukunditemerera nyora handina kuzonyanya kunzwa pain. Ndaingonzwa chireve kuti pane zvaitika, but ndainge ndisingachanzwi pain. I then returned back home, ndikachizotanga kuuraya manje. Munhu wose wandaingodonhedza mweya wake waenda kuZambia, wandadonhedza mweya wake waenda kuZambia. Saka ndakazosvikawo pakuti ndainge ndisingachadi. Ndakabva ndachizobva kuZimbabwe ndikauya kuno kuUK. I then settled down, ndikatanga mabusinesses angu
sezvo ndiri munhu ane mari dzake, kana uine mari unokasika wagamuchirika nekutopiwa chinzvimbo muchechi imomo. Ndiyo secret yangu mukoma yandinayo. Pose pandinonzwa vanhu vachiti inini ndinoshuvira kupfuma, kana zvikanzi ndikawana n'anga inokwanisa kundirombesa zvisina ropa mukati, ini ndinoenda kwairi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Isusu ropa takatodeura ropa rakawanda kuti tinge tichizosvika patiri pano nhasi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuUK. Kozvataiti kumhiri kwemakungwa hakuna vanhu vane mishonga yakaita semishonga iri kunzi navahanzvadzi vedu ava vanayo. Muri safe here ikoko kwamuri kumhiri kwemakungwa? Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo I used to be a counselor. Pari zvino ndava kurarama ndiri kunoku kuSouth Africa. Kubva ipapo ndakazongosarudza kuti ndinge ndichingoshanda. Ndainge ndagara hangu ndiine basa rangu randainge ndichiita. I then started applying to different multinational companies. Ndikazowana mukana ndikazouya kunoku kuSouth Africa ndigere zvakanaka nemhuri yangu. Chandiunza pano mukoma ndechekuti ndikuda kukuudzai kuti isusu sevanhu ndisu tinokanganisa zita remusangano. Sezvandakaitawo makore acho iwawo, ndaizviudza kuti ndine simba rakanyanyisa nekuti munharaunda mangu ndini ndaitorira ende ndaiita zvandainge ndichida, ndainge ndiine authority yekuita zvandainge ndichida. Saka pane umwe mukadzi uyo akashayikirwa nemurume wake mushure mekunge vapedza kuvaka imba yavo. Ndakaenda kwaari mukadzi iyeye ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti anditengesere imba iyoyo because ndainge ndatova nabhaya nechekare. Munhu ainge achida kutenga imba iyi ainge ari kuAmerica asi ainge asingazvizivi kuti imba yainge isiri yangu. Ndakaenda kwaari akaramba. Ndakadzokera zvekare ndiine mayouth ndikaita wekutovhundutsira kuti imba iyi tava kutotora nechisimba because imi muri veopposition. Akaramba kubva takazomurova. Tamurova kudaro akazongotuta twake nevana vake vakaenda. Kwavakaenda hakuna anoziva. But after ndatengesa imba ndo pandakabva ndachizonzwa kuti mukadzi iyeye ainge akazvisungirira akafa. Mukomanashi ndakaenda kuhama dzake ndikanokumbira ruregerero. Ndainge ndagara ndiine dzimwe mari dzangu plus ndaiita zvemamaini. Ndikati ndaunganidza mari ndakazoenda kune vanhu vandainge ndakatengesera imba ndikavaudza what had happened. Then ndikabva ndachizovapa mari yavo back ndikadzosera imba kuvaridzi because ndainge ndava nezvandainge ndava kuona. Ndaiti kana ndikadhiraivha usiku mukoma ndaitoona kuti paboneti remotikari kunyange ndichimhanya ndiri muhighway ndaitoona kutoti paboneti panenge paine munhu anenge akagarapo. Dzimwe nguva ndaiona mukadzi anenge akapfugama akabatirira akanditarisa. Ungaidhiraivha motikari apa kuti unge uchimira. Dzimwe nguva zvaiitika uri in the middle of nowhere pekuti kana ukamira kuright kunenge kuine zisango, kuleft kuine zisango. Ndakati izvi handingazvikwanisi mukoma. Then ndikaita madhiri ndikahasela ndikaenda ndikanotaura nehama dzemukadzi iyeye. Then vakazondiripisawo. Vaivawo vanhu vainge vaine hundyire. Ndikati as long as dziri hama dzake dzati dzinoda something hapana chakaipa, ndikavabhadhara mukoma. Saka ndakazoti ndagara pasi ndikati but life yakadai iri very tricky because munenge muchisimbisana nekuda kwemasimba amunenge muinawo. But panofa munhu mukomanashi hondo yose ndo painotanga, nekuti munhu kana afa zvepolitics haazvinzwisisi. Zvekuti iwe une simba une mayouth ako anomira newe izvozvo chipoko hachifi chakazvinzwisisa mukoma.
Handizivi kuti vamwe vapfana ava vandakatuma kwavari vainge vaine zvavaisangana nazvo here. Ndakati idzi nyaya idzi inini ndava kutongodhila kusaidi kwangu, ndotongogadzirisa pandakakanganisa. Kurova munhu handina kumbosvitsa ruoko rwangu pamunhu. Kana ivo vakazoita overzealous vakanorova munhu vakamukuvadza, even though ndainge ndisina kuvatuma kuti vakuvadze munhu, iyo yava yavo. Inini kusaidi kwangu ndakatogadzirisa. Kunyange ndikafamba kwedu kudzinza, everything is okay. Kana life yandiri kurarama munomu nezvakamboitika that very short period of time, ndakatoona kutoti ndatova munhu ava kutevererwa nengozi. But after ndanotaura nehama dzemukadzi iyeye ndikaripa, ndakatobhadhara mari yakawanda, ndikatovabatsirawo kuti vange vachiita uplift themselves. So maybe mweya wemufi wakafadzwa nazvo, but vapfana ava ndo vandinotonzwira tsitsi. Kana kuri kunzi havana kuenda vakanokumbira ruregerero sezvandakaita, vachachiona chimoto mukoma. Ndo zvakaitika. Ndiri kugara munomu muJoburg and I am working as well. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kana munhu afa ava chipoko anenge asingachazvinzwisisi zvekuti iwewe unenge uine vanhu vako vanomira newe no matter what. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Boyfriend yangu akabva kuSouth Africa achiri kuno kuZim, ari kuti achazodzokera kuSouth Africa kana paborder pasisina pressure. Akati iye akatopiwa leave, anenge ari kuno kuZimbabwe January wose. Chandiunza pano mukomanashi nhau yangu yakamira sekudai. Akazondibudira pachena nezuro akati dambudziko riri pari, idambudziko rekuti iye akapiwa mukadzi wechikwambo. Paakauya kunoko, then we started staying together, even though takaita kakurasa unhu. Tiri kugara pamba pasekuru, kutaura kudai tiri kugara kucottage. Saka ari kuti kana tisiri kuwirirana handichatadzokeri, tava kutogara tose. I'm still young. Ndakambopinda mumarriage mukoma. I know what love is, and ichi chinoita kuti imba isimbe uye zvekare imba isazova yakasimba. Foundation mukoma hapana, because kubedroom uko hakuna kumira zvakanaka. Pafoni zvese zvainge zviripo. Taita musikanzwa nemavideo calls. Iye ari kuSouth Africa, inini ndiri kunoko. Taikwanisa kuita usiku hwose tichingoitana, tikaneta, tikapedza tombotaura. Ndikamuudza kuti ndiri kuda kuti tidzokorore, then totanga futi totangidza. Taita usiku hwose. Dzimwe nguva ndaizotomunzwira tsitsi kuti umwe wangu anofanira kuti anga achizoenda kubasa. I was expecting fireworks mukoma. I thought kuti maybe by now chijunior chinenge chatopinda chemasheve, but hapana, imvura yega mukoma. So paakauya kunoko, patakarara tose the first time around, rakanetsa bonde racho, zvaitoramba. Ndaitita sekunge ndiri virgin zvichiramba. Yainge isitomborina kana simba zvachose. Ndikati kochi. The first night akangowanda kati I'm still nervous, ndiri kukunyara. Ndikati maybe. The following day masikati he avoided me. Usiku hwacho zvekare same story. Ndikazoti the third day anditinogeza. Pakuzonogeza paya ndikati let's do romance, because ndainge ndichida kuona kuti inoshanda here kana kuti haishandi. Romance kutoti romance nothing. Ndakabva ndachizobuda, ndikabva ndachizonotengawo tumasweets turiko utu. Ndikamupa, ndikaitaukisira mumvura. Yakangoita sekunge inongowana zvesimba, but riri kure. Ndikazomupa ndikati ndanga ndambokuisira sweet
mumvura. Ndikati awa mapiritsi acho chimbonwa tione. Akati anwa kudaro ndo patakatokwanisa kutoita. So now mukomana ashe, inini anguka I'm not happy and handizivi kuti zvichanaka here kana kuti zvichangoramba zvakadai, because anoburitsa mvura chaiyo and I don't know kuti ndinokwanisawo kuzoita naye mwana here, because haana mwana apa akura. He is 38 years old, inini I am 23 mukoma. Munhu ndiri kumuda, but dambudziko mukoma ndirori rapinda ndingangoti mumba mangu. I don't know kuti ndoita sei. Akanditi ndiri kushayawo wedzinza anoda kufamba neni. Akaitwa mukadzi wechikwambo nasekuru vake avo vakashayika. Sezvo iye asinawo mubereki, hanzi ndiri kushaya munhu anoda kubatana neni, and akangozvarwawo ari 1. Ndibetsereiwo ndoiturirawo nyaya iyi here kuna sekuru vangu, kana kuti munhu ndongosiyana naye. Ko kana ndikazomamiswa nemukadzi wake chikwambo chacho ichocho chichiti uri kuda kufamba nemurume wangu, ndiwe ani? I need advice guys, please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please stay by him, everything is going to be okay. But ngatitsaurei naye mucomment section kuti oita sei, ndezvipi zvaanofanira kuti ange achiita. Kana paine mamwe maremedies anokwanisa kuti ange achimboedza kumashandisa munhu wake uyu, let us try to help mucomment section. Zvimwe kuda rinenge ringoriwo dambudziko rinenge richida men's clinic. So let us try to assist him mucomment section. Hanzi ndinotya kuzomamiswa zvakangooma azvo veduwe. Ngatitaurei naye mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please like this video kuitira kuti ndirambe ndichingotiwo vanhu vakauya nema-audios avo anenge akareba, ndisazoti cut zvimwe kuda ndinenge ndichitobvisa pamwe pacho pamunenge muchida kuzotonzwisisa, nekuti ndichida kuti episode yacho inge ichikasika yapera. So if you enjoy my long ones, you can let's like it tiri kana 1000, so that video racho ringe richizoonekwa zvekare nevanhu vakawanda, because rikaita likes akawanda rinoonekwawo zvekare nevanhu vakawanda. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Make sure you check Zim Confessions backup, ndichange ndichizoposta zvekare.